Makandiko sekuru. Ndinofara muzukuru tichikugamuchira. Aiwa tinotenda mudare menyu. Ndini muzukuru wenyu ndadzoka zvakare kuzotenda. Zvinotendwa chaizvo kunyange zvamakanga mangoti mbimbi taichiti pamwe hamuchadzokezve. Aiwa tinenge tichidzoka kunyarara kusi kurega sekuru. Aiwa zvinotendwa. Tadzoka zvakare kuzotenda kuti aiwa gumbo riya ramakandirapa iri rakapera. Gore rapera iri. Aiwa. Ndicharinzwi. Zvinotendwa muzukuru kana gumbo rapora. Ndinovimba kuti ratodzokera kuvaridzi varo. Aiwa titende. Ko zvevana vakanga vaine problem yawaichema nayo vari sei? Zvino manake sekuru. Naika. Manake. Ko uyu wekuroorwa zvichinzi anoroorwa zvichiramba chichi zvava sei? Zvinezvi murume wacho ari kuti ari kuda kuuya. Aiwa zvinotendwa. Ko uya wamaiti nhumbu inogara ichingobva anobata nhumbu inobva anobata nhumbu inobva zvava sei? Aiwa uye zvinezvi tikutotarisira pamazuva anotera aiwaya kuti anogona kubatsira. Aiwa zvinotendwa zvinoreva kuti zvinhu zviri kuendeka. Mhuri yeZimbabwe muchiona tichitaura kudai ini ndinotaura nemi nemufaro mukuru chaizvo. Kana ndawana munhu anoti ndinoda kutenda ndichipa testimony pamberi pemhuri yeZimbabwe. Zvina kuwanda. Vamwe vanozopedzisira vaita zvekukirieta but kana wamuwana anoti sekuru ndoda kutenda zviri pachena. Aiwa ndinokutenda muzukuru. Saka chii chaunoti sekuru pane gumbo pane zvekuti vana inhumbu pane mwana wanga uchiti sekuru mwana wangu ari kuita kunge ari kurasika njere zvazopera sei? Zvinezvi ukamutuma kubvuma aisatomboramba paaisanzwa mushe ipapo aitoramba aisatomutuma saka izvinova kutoona kuti ukamutuma zvaumutuma aiwa anobvuma kuita. Aiwa. Pandakaona kuti aiwa zvakandibatsira. Zvinotendwa. Kumakumbo aya maichema naye muchiti anoti akagara anotambura kusimuka akadai anoremerwa nemakumbo azoita sei? Iro raitori dambudziko iro nekuti dambudziko iro harina kutanga nhasi. Asi ndiri kutoona kuti rakaperera pano. Ratoo nemakore. Kufamba kwaitondirwadza asi zvinezvi tikanzi timhanye ndogona kusiya isekuru. Aiwa. Ndinotenda muzukuru mhuri yeZimbabwe. Ndinonzwa kufara chaizvo. Ndinonzwa kusununguka. Akasi kashoma kuti munhu arape munhu. Mazuva ano vamwe vari kuzvitadza asi dare rino panonzi pasadare munisi. Zvinoreva kuti izvo matare anenge atadzwa kumatare evamwe. Aiwa dzinoperera pano. Small body big engine. Musachamisike kuti kosei vazhinji kwavakare vachiriziva zita iri. Sadare munisi muno muHarare kuwadzana 3. Matambudziko akawanda akasiyana siyana anopera pano. Zvizhinji kwazvo pane zvakawanda zvandisingakwanisi kuzobvunza mai ava kana kuti vakutaurirei asi zvichazoda muridzi wazvo. Kune vamwe vakanga vachinzi havabereki vakanga vachinzi ngomwa nemazita echishona ekutukirira so. Asi nhasi vava kubata nhumbu vava nevana. Then kuzouyawo mwana wavo amai vamuri kuona ava akanga akakrepeka makumbo aya asi nhasi ava kufamba zvakanakisa. Kuzouya mwana wavo mumwe akanga achitambura kubata nhumbu kungobata nhumbu ikati 2 months 3 months yaibva. Nhasi atova nepamuviri patova 8 months kuenda pa9 months kureva kuti chizukuru totochibata nezita racho ndotofanira kutopa inini because handichemunozve. Kunyange isi ropa rangu asi ndechemuno. Saka mhuri yeZimbabwe zvese izvi kutaura kwekuti vamwe vanenge vachiti taneta kuchirwa mari yezvazodaidai. Panapa chipatara chehombe chakakura. Saka munhu wese sununguka kuuya kwasadare munisi tiite basa. Okay. Pamusoro ndakachida kuti amai vambondititsanangurirei mbichana kunyanya panyaya yegumbo yatanga tichinzwa. Mungatitsanangurira kuti gumbo iri rakange rakaita sei? Ranga rakazvimba ranga rakadii? Hatingadi kunyanyoziva ipapo kuti zvakamira sei. Gumbo iri rakanga risina kuzvimba asi raingorwadza zvekuti waitadza kuziva chikuru rwadza chii. Raiti kupfeka bhutsu rairwadza, kutsika pasi rairwadza,
kwaingokufamba kukuvavarira. Makambozama here zvekuenda kuchipatara munotora maexray nechichi? Kuchipatara unoenda ka, asi kuti uzowana mari dzacho dzinenge dzichidiwa manje unenge usina. Alright. Eh. Alright. Ndakaida kungonobatei panyaya yemwana. Munhu akaita sei, akura sei? Upi zera ripi? Upi wacho? Ngachinzanza ari kuita seari kunopenga here? Akura. 20 kuma 20 something years. Alright. Munhukadzi ka munhurume? Mukomana. Alright. Manga makamboedza here kucherechedza kuti haasi kunge ari madrugs here? Mazuva kune nyaya dzemadrugs, kune nyaya dzakati wandei dzikuitika munyika. Makamboedza here kutsvaga zvese izvozvo? Mabvunza zvakanaka fani. Takatomboenda kuchipatara naye, asi waitoti ukamupa mapiritsi acho aitowedzera. Alright. Aitowedzera. Wakatombopiwa mapiritsi evanorasika njere? Yes. Alright. Alright. Mungatsanangura kuti zvakakutorerai nguva yakaita sei mabva kunoku kwamakabatsirwa kwaSadare Munisi kuti mwana wenyu agonze mwana adzoka? Hazvina kunditorera nguva yakareba, nekuti ndikatarisa nguva yandakatora ndichienda kuchipatara yakakurisa pane yandakazotora ndichiuya kuno. Ndakangouya ndofunga kwemaweeks mashoma asina kupera mwedzi, asi ndakabva ndatoona kuchinja kwazvo. Aiwa, tinotenda amai nekutsanangura kwakanaka. Muri eZimbabwe tanga tiri pano padare raSadare Munisi. Tauya tichinzwa kuti pane nyaya iripo yemudzimai akatibatsirwa matambudziko akati wandei mukati meupenyu hwake, kunyanya kuburikidza nevana. Saka tanga tiripo tichinzwa kutaura kwavo, ndovamanga muchinzwa vaitsanangura kubatsirwa kwavo vakaitwa. Saka izvezvi aiwa tinoti chisarai zvakanaka.